Ndinofanira kunyarara. Murume wangu aindida, saka ndichateera tsoka dzake. Kunyarara kwake kwaaita ndokwandichaita. Ko nyaya yekunzi muri kudzvinyirira ana Seumava akomanaka monyararei futi ko ana Seuma ari kuti muri kuvadzvinyirira. Pese after aremekedzwa avigwa, vanhu vozotaura zvavanenge vachitaura, kuda kuedza kubvisa zvakanaka zvaakaita. Handifunge kuti kwandiri izvozvo zvinoshanda, ende zvatoramba kushanda. Izvozvo hazvichashandi kwandiri. Chanda. Thank you very much maviewer echanero Dhezi wapuwe mota naWikinero Japreza wanga uripo. Ah, mari yainakira Ginimbi chifana chedu chiya ichi. Chiikoko muri kungoti mari mari, chii chiri kunetsa? Kusvika vamwe vachiridza mururo here, mari dzavo dzapinda. Chiiko chiri kumboitika pane yedu? Kana ropa rako risingango risina basa nemari isingauye haiuye nyange ukaita sei. Motikari mangu mawanikwa nyoka poenda mumapassport. Sedza waita sei? Chava nezinyoka rakakanga. Ah, obviously ukatsvaka munhu anokuda usina mari, zvinhu zvako usingafambe, unosangana nemvana kana some desperate bitch kana hameno chichi. You settle down with those people, apesera pesera angorara nevanhu ivavo, cause unoziva chika ei munhu anoda success shamari anorwadza kana success is not coming your way sha. Hapana munhu asingade zvinhu zvinake sha. Kupasa kwataita chikoro. Chimira, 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 tazvinzwa. Okay. Thank you.